Dambudziko rangu inini ranga ndinaro, ini ndaiti ndakaroora mukadzi wangu wekutanga, asi mukadzi ndichimuroora, tichigara tichigara tichigara, ndakagara chipo che 2 years, ndataita mwana. Asi nyaya hombe yanga iri pekuti panyaya yebonde, nyaya yebonde apo zvanga zvisingabudi. Ndaigona kuti ndakaita bonde pa 3 months, ndaita bonde ka one. Zveizvongojuma, zveizvongoti pane kunzwa kuda nguva iyoyo, ndongodai mukadzi. Maingoshaya shungu. Ah, shungu pfungwa dzinenge zvirimo. Mupfungwa zvinenge zvirimo kuti ini ndinofanira kurara nemukadzi wangu nguva yanoda nenguva yandoda ini, but kuzvinhu zvacho kuzvo zvichiita zvazisingaiti. Zvichiita sekunge munhu wakasungwa. Ehe. Saka mukadzi funga zvaimudya mwoyo, because mukadzi, vakadzi vanoenda kuchina ka, vachinochibatsirwa, vachiita nyaya dzavo. Saka ndaona nguva yanobva kuchina aigona kudzoka kusvika pamba akasunga face. Kuchii? Engoti hapana. Saka ndega ndikuona kuti ah, inini mazera ndinoona vamwe varume tichitaura, mistake iri pandiri. Dambudziko ndirikunda sei? Funga takagara ndichimboenda kumaprofita, ndandaenda, but ndinoona kuti zvinhu hazvisisi Asi kuchinja. Hazvisi kupera izvi. Saka mukadzi enda agara ne 2 years, unge akaita mwana, akaita mwana one. Mukadzi uyu zvaenda kumba kwavo, ndatira kumba kwacho. Funga asvika atete vake, atete kumba kuhumwe murume ndomuda, pachandogara murume kwa hapana. Moto hakuna. Hakuna zviriko. Shuwa mukadzi akabva, shuwa akabva asarenda kanzi anati, "Ah, wala, no problem." Funga ndakagara chipo chegore futi, gore, funga gore rese mani. But ndaiti ndakaenda out kuvasikana uku, aiwa, ndizatova ndini baba. Kungobuda buda. Kungobuda. Ndamufarira. Musikana ndamufarira, zvanga zviri bo. Zvinoita. Asi ndaita mukadzi mumba, ndakabva ndati, ah, vapata gore, gore 6 months, ndatora mumwe mukadzi anova ndiye wandinaye izvozvo. Handikuona zvinhu zvatanga futi, zvatanga. Mukadzi akubvunza, "Baba dedi, chii?" Ndasanyasumboziva weni, nditori neshungu newe, but handiziva kuti chii chikuitika pandiri. Zvinhu izvi zvinhuwa zvazvangotaurwa, but nzivo zvichinji zvakagadzira. Hanzi pamwe makaita se pamwe makaenda makahura, makasungiwa. Ndati akana mukadzi wangu, handata se handirambodaro. Saka chimbozvifambirai. Ndachava tafamba ana sisi wangu kuti mufana wemunin'ina wangu tafamba, but zvinhu zvazvose hazvisi kupera. So baba, baba nditsanangura nyaya, zvinhu zviri mwana baba vamusi wakanditsanangura, vakamboti chimbodzokerai, mozodi mozodzoka after 3 days. Kwa ndakadzokera kumba, asi ndakaenda kumba ingoti, ah, zvinopera here? Hungu dambudziko wariona, but zvinopera here izvi? Izvi kwadabva tichifamba nanzadzi dzangu ka kure. Hanzvadzi yangu Makaenda hanzvadzi yangu kwakawanda. Yandishingisa ichiti, "Sha, inini kuno ndabatsirika pafoni chaipo chaipo." Ichokwadi here kuti hanzi abatsirika pafoni zvingaite? Again pamwe ndipa ini feya feya, pamwe zvinoita again. Apa vatoti vabatsirwa futi navadzibaba. Yava futi ndobvunza pa ndisvike kwavari. Right. Shuwa ndakadzokera kumba, ndakagara, ndaudzwa dzimai kwandaenda so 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 so. Kanzi, "Oh, chimboshinga, pamwe zvoita sei." Zvinoita. Zvinoita. Ndifunga ndakadzokera kumadzibaba, vakandiitira munamato, vakandiitira. Akanzi, "Baba, endai mushandisa munamato yandaita sei." "Endakupai after 7 days unofanira kudzoka." Kwamuna kuti ndakashandisa zvine mazvo chaizvo chaizvo, kuti kana rwendo ndandisingaendi, ndangofamba, ndongojamba munamato wandapuwa. Andakabva ndaronga rwendo, munamato wangu ndishandisa, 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 kana kuti ndichigumbusana nemukadzi kana ndini asingadi kanganisa munamato wangu, kuti zvinhu ngazvibude kana ndiitire izvi. Shandisa munamato, 7 days dzakapera, ndadzokera. Kani, "Baba, munamato mapedza?" Ndakati, "Ndapedza." Zvikanzi, "Zviri sei?" Ndikati, "A, zvine shanduko." Zvikanzi, "Aiwa, taura chokwadi chenyu baba, kana zvisingaiti tiwedzere, tiite mimwe munamato." Ndati, "Baba, shanduko iripo." Zvikanzi, "Alright, uye ndinofanira kugadzira munamato futi." Zvikanzi, "Kuti izvi nyatsokuperesesa, muzive kuti zviva kudenga kunani, kuna Mwari, akuti dambudziko renyu tese Ripere. ripere." Vandira munamato, ndadzokera kumba. Modzoka pamusi wanga ri yanga chichipiri, mozodzoka musi weFriday, vanhu vari pasowe. Friday yakakwana, ndadzokera. Shuwa handidi kunyepa, nanhasi mufaro wandinawo wakanyanya. Wakanyanyisa zvokuti ndai munhu aingofamba, ndakapfeka hembe dzakanaka ka. Ndinongosvika ndakachena, but kumba handina chimiro. Handisi baba. Kana ndakabuda pamba, ndibude pamba ndichiti, "Adzimai, rega ndimbobuda," ndaona kukasira kudzoka kusati kwaduka. Pamukadzi wangu amene kufunga umwe kutsvaga murume. Nokuti handisi kumugonera. Aish. Ini shuwa ndasingamugoneri, but madzibaba ava vakandibatsira. Uyezve ndakazondoti baba vakanditi, "Baba, da kuti ndikushandirei imimi dambudziko renyu, ehe, totibatsira." Ada kuti ndikubatsire pane zvese, mabasa emaoko, zvokuti muupenyu wenyu huchichinja. Kutanga izvo kuti upenyu wenyu tese Uchinje. uchinje. Ini kubasa nguva iyo chiwanda kubasa ndasingaendi, handidi kunyepa, asikatoshandi, ngoramba zviri zvokukiyakiya semunhu anongozvitamburirawo zvakewo nemudzimai. Nemudzimai tine mwana one. One akaenda, uyu nouyu vacharipo. Chiva ndichibva kumadzibaba vachindishandira, vachindibatsira. Zvinhu zvangu zvinoshanduka. Tinotenda. Adzimai varikuita musika pamba, kuita musika yavo, vanotengesa madomasi, mabhanana, chichichi, zvangosiyana siyana, zvimwe zvidiki, zvimwe zvidiki diki zvezvo, but zvinhu zvavo zvinofamba. Amen.